Salutations to those who are young and young at heart. Oremi, Madamfo, Enyi, Salam alaikum, Hola, buena gente, Bonjour, legend, Linja, Dumelang, Murigaboto, Muliwanji, Murigaboto, Makadin, Karibu, Mwakaitawani, Munotambere. Welcome to Blackview SDA online platform. This is a place where your soul will find rest. Did you know every Wednesday and Friday at 6:15 p.m. we have consistent midweek prayers? Not only that, during the day from Monday to Friday, if you need a soulful song, please tune into our platform and indeed you'll find rest for your soul. On Sabbath, which is Saturday, we have services from 8:30 right up to 6 p.m. What do you expect to find? We have got the church at study, Sabbath school, music. It's story time. Even our little ones, the children, will find solace on Blackview online worship platforms. Yes, not only are they going to receive a powerful sermon for them, but including the songs, and they'll sing the songs of Zion in the comfort of your home. Yes, you are waiting for the power hour as we receive the beautiful words, the wonderful words that come from the word of God. In the afternoon, we have got powerful discussions, not only for the young, but even for the old, as we prepare this journey on this planet Earth before the sundown. Yes, there is a sermon that will usher you into the new week as you listen to God speak to you. What are you waiting for? Tell your friends about it. Don't forget to join us on YouTube and Facebook. Like our page and subscribe to our YouTube channel. God bless you as we meet on Blackview online worship platform. Nobody can stop me. Nobody. Don't you wanna go? I'm going there. Nobody can stop me. Nina muponesi anoshamisa, anondishamisa ini, anondiwiga mubakore nombo, kunenzizidero faro, anondiwiga mubakore nombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu muruna rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Dina muponesi anoshamisa, anorerutsa mitoro, anondimisa ndizoteneki, ndiye anondipa simba, anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu muruna rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Nguwatese anondikomborera, ndozanzwa nembiri yake, mbiri kuna mwari ndomuimbira, ndiye mununuri wangu, anondiwiga mubakore dombo, rinovisa nyota yese, awiga upenyu muruna rwake, ofukizane ruoko, anondifukiza ini. Kutinda peka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kulenga. Kutinda peka mbiri ndozokwira, tokumba naye makore, ruponeso rudo runoshamisa, toimba tese kulenga. Anondiwiga mubako
rinovisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko. Anondifukidza ini, anondiviga mubako redombo, rinovisa nyota yese. Aviga upenyu murudo rwake, ofukidza neruoko. Anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini, anondifukidza ini. Makadi vadiwa vateereri, tinotenda patiri kukumbana pazvirongwa zvenyu zvatinokurukura nyaya dzemhuri. Chirongwa chamunofarira zvikuru chine theme oro dingindira yatiri kufamba naro rine musoro wekuti family circle. Toda kutenda iwo macomments enyu tiri kuaona. Ticharamba chikurudzira kuti subscribe to our YouTube channel, like our Facebook page, tag your friends. Macomments enyu tinoada zvikuru, anotibatsira patiri kuramba tichipepeta nekudiscussa maissues akati wandei ane chekuita nenyaya dzemhuri. Nhasi uno tine chidzidzo chakanaka zvikuru chine musoro wenyaya yokuti kana waibva. Mukutangisa programu yedu chakumbira Elder Chandamale kuti vatipe munamato wekuvhurira. Ngatinamatei. Baba wedu vari kumusoro kudenga, tokutendai nemukana wekudzidza tichitarisana nemajaya nemandara. Tibatsirei kuti tuwane zvimwe zvingatibatsira mukurarama kwedu muzita raJesu tonamata. Amen. Amen. Toda kuti tende zuva ranhasi tine vedare vatinavo vamunoziva zvimwe kuda vamwe vari kutanga kuteerera chirongwa ichi chekutanga. Tichakumbira vedare kuti vazviintroduce one by one, tichitanga naTete. Mazvita mufundisi, zita rangu ndinonzi Tete Makove, ndine mufaro kuva pano. Kazwai vateereri, ndinonzi Baba Chinyandura, mufaro wangu kuva pano. Makadi vadiwa vateereri nevatariri, ini tinonzi Rotina Mafume Musara, tinokuchingamidzai kufamily circle. Tokuchingamidzai vateereri, ini zita rangu ndoitwa Owen Chandamale. Toda kuti tende nevedare, vedare vamuri kuona vanhu vane experience zvikuru munyaya dzemhuri, vapangi vemazano, vapiwe shwiro dzeupenyu kana waibva. Tikapinda mukati mebhaibheri, nyaya yekudanana kwevakomana nevasikana irimo. Nyaya toda kukurukura nezvayo inyaya yakatotanga mukati mebhaibheri, inotsigirwa naMwari. Tikaenda kuna Matthew chapter 1, panotsanangurwa pamusoro penyaya Joseph naMary. Joseph anonzi akanga apfimba Mary. Pane zvakazoitika later on, but pandinoda nyaya yekupfimbana kwevakomana nevasikana irimo mukati mebhaibheri. Then kuita nyaya Jacob, papoint yaanofungidzira kuti akanga aibva, anonokumbira kuna sekuru, anopuwa basa rekuti aite, but pandinoda ndepekuti hanzi achiona Rachel akachema musodzi. Vamwe vakomana kana vakaona vasikana vanoda vakanaka, vamwe vanorohwa nehana, vamwe vakomana vanoshaya mazwi kuti ape soko. Unonzwa umwe akutaura kuti no man, not say geography I was oshaya kuti vakomana zve geography zvaakupinda papi. Vamwe vanopererwa nemazwi ekutaura. Ininiwo papoint yandofungidzira kuti ndakanga ndaibva, ndine musikana wandakataura naye, ndobva handiti aiwa nyaya yenyu ndainzwa yakanaka zvikuru, chimbondipaiwo 2 weeks. Zveshuwa after 2 weeks, it was on a Sunday, musi wa4, musi wa26 December gore iroro, ndobva handiti yes. I was so excited. Ndo first mazwi andakatanga kureceiva erudo mukati meupenyu hwangu. Saka ndakuenda kumba, ndakati ndikaenda kumba ndakadai soka, vanhu vari kumba vachaziva zvaitika. Saka ndasvika kumba ndakangotsiga-tsigawo sekunge pasina chaitika, but ropa rangu raifamba zvakanaka chaizvo. Hapana kuita maminutes ndakanzwa mai vangu akuti Morris chii chaitika. Ndikati mom, I'm okay. Zvinhu sezvira zvikanzi usafunga ndiri mudiki, Morris, you are in love. You are in love.
Saka vakomana ndo imwe experience yakaitikawo mukati meupenyu hwangu pandakafunga kuti ndaita sei ndaibva. Mai Makowe tibatsireiwo kana waibva zvinofamba sei panyaya iyi? Mazvita mufundisi. Vechidiki vakateerera vangatotanga kutobvunza kuti zvine age here, ndinoibva ndasvika papi. Regai ndimhanye kuti pakuibva apa hapana formula iri scientific. Mubvunzo unongouya mumusoro mako ndewokuti readiness is defined by what you want in a relationship. Uda kuita sei? Kutamba here kana kuti uri kufunga kuti zvatoita maturity level yako ndo yatinoda, because kuibva kwako kureva kuti wava munhu ari chinyi, ari mature ende wakugona kuhandla chinyi relationship. Unogona kwete kungosvitsa chechito mashoko orudo, asi kuti kana ukamapuwa unogona kumagashira nehana yakatsiga, ugogona kumashandisa nezvinotarisirwa kune munhu waibva. Saka muchavona kuti kuibva mufundisi hakuna age, asi tiri kuti kune maturity. Wamachuwa here, oda kuzodini kana musikana akati ndokuda, unozoita sei naye? Uri kuda kuzodini kana mukomana ukamuti ndakuda, oda kuti kuzvigozodini? Saka unoda kunyatso kuona kuti zviri kudzokera panyaya yematurity. Maturity yako ndo yatinoda apa, kuti uti wadini waibva. Ndichadzoka mufundisi kuti tizobetsera vana kuti saka zvizofanirwa kuitiwa pakaipa. Ndofunga muri kuona wateerera kuti hapana kumira zvakanaka. Musabve pachivhitivhiti. Take your friends tinzwe nyaya. Rotina, kana waibva zvinomira sei? Yes, ndafarira zvataurwa naTete Makowe. Vataura nyaya yakakosha chaizvo yekuti pane an element of maturity. Mufunge pastor, pane kamwe kamengo kanga kane munyu kataitamba nako. Handimoziva kuti hanzi mengo kana uchirisa munyu kureva kuti harisati radini raibva, unenge uchida kutapirigwa nemunyu. Takatombosvisvika zvistage izvozvo tiri paform 1 apa, form 1 to 6. Pane time yatainzi simi time yaitika after dining yemanheru iyaya, makunoenda kumastadi emanheru ayaya. Ipapo maibva mamveya nezvikomana zvenyu, so muchinyatsohwa kuti ndiri pachikoro. Kana valentines yakusvika mopuhwa makadhi anorira aya aitiriritirir nemachahonzi machokoleti acho ayaya, ndo atainyanyopuhwa time iyoyo. Saka waibva wadisplaya mudhomu isati kumishoni. Saka waidisplaya mudhomu mako uchifara so kuti ndatenge gwachi valentines. Saka zvaiva zvinhu netsamba idzi dzichiti dzikadaidzirwa mudining hall, so maiwe uchinotora tsamba 7 pages. I remember pano mwe mukomana ndainyorerana naye 7 pages every week achiti akakanda asi mukomana yanambosvitsa shoko mufunge, asi tainyorerana 7 pages every week. Ndichireceiva Rotina netsamba ndichifara zvisingaiti, hana ichiti ndotoziva kuti ndiye chete, ndikaona chitsamba chakafuta. Saka teke unenge usati waibva zvataugwa apa, nekuti karudo kacho kaingova kekutamba nekunakigwa, but kuti uti ndaitire relationship iyoyo paform 1 2 3 4 6 hautombozivi. Saka kunenge kuri kungodlawo mengo risina munyu, but zvaitotinakidza. Hanzi hana kusvitsa soko. Anyway, it's okay. Elder Chandamale, kana waibva? Kana waibva hazvitumwi. Unozviwa mauri kuti zvinezvi ndaita manje. Ndakuchida kupinda munyaya yani? Munyaya yacho. Ende hazisi zvekutsvaga experience ba. Zvinhu zvekuti uri kupinda mazviri uchiziva kuti ndine chinangwa chekuti nechekuti nechekuti. Saka regerai ndidraw inference kubva pana vaHebheru chapter 11. Bible rinoti Moses akura akaramba kunzi mwanakomana womukunda waFaro. Kana munhu akura pane zvaanoramba zvinopangidza kuti munhu uyu aibva. Chakupai zvizere manje. Elder Chinyandura, kana waibva
pfungwa dzataurwa nevatauri ndidzodzo chaidzo. Regai nditaure zvimwe zvataurwa naSister Rotina. Kana wasati waibva, dzimwe tsamba dzaivorera muhomwe. Ndo kare kedu wainyora tsamba. Kana musikana wacho ouya achibva waitomutiza futi nekutya. Kushauza ndinomuudza ndakamira papi. But wachandamale wazotaura akati ai kana uchinge wazoibva manje. Zvivindi zvinenge zvapo zvokuti unotomutaurira nekumumisa kuti kana wabuda ndoda kuzokuona. Asi zvainetsa zvasiyana hazvo nemazuva ano. Zvaitwa kuti musikana wacho kamutanga, vamwe vairumwa, vamwe vaichemerwa. I remember pachikoro umwe musikana wataidzidza naye akanyorwa tsamba akaridza mhere chikoro chese tikabuda chifunga kuti afirwa pamwe namai nababa, only to realize maticha azopinzira kuti itsamba yakanga yanyorwa nemumwe mukomana akati shuwa here angandinyorere tsamba yekuti anondida. Ndezvekuchikoro kusaibva uku, but kana taibva unoona kuti zvinongozviita zvega. Ndinoda kudzoka kwamuri Elder Chandamale. Vakomana vane dambudziko rekusvitsa soko. Anogona ngatoibva zveshuwa, ari kufila kuti munhu ndiri kumuita sei, ndiri kumuda. Ende vasikana sometimes havazive kuti zvinotyisa kuvakomana. Hazvina basa kuti mukomana akasvika sei ndimutimba nyoka, but kusvitsa soko pakaoma. Ameno mungabatsire sei vakomana vaibva? Haisi nyaya yekutamba nayo. Because inyaya ine chekuita neupenyu. Inoshepa remangwana ako. If you make a mistake and you don't correct it, unogona kurarama uri mistake yani. Mistake yako umwe mukuru wandozaibva ati isafa continue. Saka unosvitsa sei soko? Ndo mubvunzo wenyu wandoda kuti ndidavidze. Soko rinoita semoto mauri. Kana uchinge waibva, harigoni kuramba riri mukati. Unotsvaka minzi dzekutaura. Mazuva edu taitaura, tainyora tsamba, taimira pamiti, vasikana vototanha mashizha, kusvika muti wapera mashizha, munhu achiudzwa nyaya yekuti ndokuita sei nai, ndokuda iwewe. In fact kuti ndokuda kwaisabuda kudaro, waitanga uchiti ndokufarira, ndoda kuti uite shamwari yangu, zvine uchenjeri, kusvika wataura kuti shamwari inini mwoyo wangu unonzwa kukuita sei, kukuda. Saka vakomana vanofanira kudzidza kuita confidence, kwete kuwanda neWhatsApp, kwete kuwanda neFacebook. Unofanira kutaurira munhu wako pachena, face to face. Ndo zvinoratidza munhu ane confidence. Vachinyandura tisati muda kutaura face to face. Yava yeSkype kana neWhatsApp ko neFacebook ko naiveduwe. Yes, vachinyandura tinotenda tibatsire vakomana kutotaurwa zvimwe zvacho zvaitotsvaka kuda shamwari dzako dzaunotamba nadzo. Ndo dzawaitozozivisa kuti vakomana ine musikana uyu ndamudini uyu, udzai munhu wangu ndamuda. Zvekuti wega zvivindi zvaigona kupera, unopera simba wakamuona achiuya, unofunga kuti nyaya yakutoiziva usina kumbobvira wakatomutaurira. Saka dzimwe nguva shamwari ndo dzaizomumisa, dzotozokufosera kana kukusairira nekumashure kuti chinda. Wozongona kuti wavemo pamwe musi wacho unozoya uchivanyepera kuti ndataura usina chawadini futi. Chawataura musikana agofara mugofamba mese vari kuona kuti anofunga nyaya yadini apo. Ndafamba pasina chadini chataurwa. Dzimwe nguva vakomana ndo shamwari ndo dzaizoita kuti usaone mwonya achidai so. Uyu ari kukudini. Musikana aizoomesa kuti ngauye ega ataure nyaya yake ega. Izvo zvaioma. Saka waizoenda upon that word kuti wakati ndidini ndisvike, wozosvika. Ndo maitiro ataizviitawo kare. Zvazvisiri nyore, but waiona kuti kubva imomomo hanzi gondo zvarinoita kana gondo richitsvaga jongwe. Hanzi rinenge richikanda kamuti richitesta. Iriya jongwe riya rinenge richitera kamuti kaya kadonhedzwa richinonga richidzoka richisa pamuromo pesheshe. Sheshe rida kuedza kuona kuti unokwanisa here, ndiwe here. Saka zvaitora nguva pamwe 2 weeks kana mwedzi kana pamwe wamwe aisvika kuma 6 months. Musikana angada kuona kuti zveshuwa ndiye here, ari kundida here, asi kuda zvekutamba neni here, achiramba achidzoka.
nyaya iri kuzipai tichambotora mafemo. Vadiwa vateereri musabve pazvivhitivhiti ndofunga muri kungoona kuti nyaya yacho iri kupisa handiti. Tichapiwa one item of music. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vateereri, vhiki rino tiri mukati memaguta nemunzira dzemumusha dzatiri kubvunza vakomana nevasikana kuti kana munhu achinge aibva anoita sei. Mukaona mukomana uri musikana achiri mudiki ane dzimwe bhutsu dzaanogona kupfeka dzakaita sehwashu kana mabhutisi, asi kana munhu achinge akura aakumainda zvaanopfeka haachangozhinye kana kungotsenga akashama mukanwa. Wai munhu anenge aibva. Munoona vasikana paya vakunyatsozvigeza, kunyange vakomana vari kunyatsotarisa kuti hembe ine lebho yakaita sei, bhutsu haachangopfeke yese. Wai munhu anenge aibva. Ndo paya pavanenge vakurotana kavamwe vakagara pamusoro penyanza, masaisa egungwa achivasesedza. Zvekare kana munhu achinge aibva kando pamunoona vasikana pamwe vanenge vakungomirizika vachingofamba pese kuti vaonekoka. Ndo zvimwe chete zvinoitika kuvakomana kana vachinge vaibva, vanenge vakutaura kuti tiri pano, zvakaita semabhachi nemajuzi vamwe vanenge vasingachadi nekuti zvinovabvisa umemba. Munhu anenge aibva. Rekaitinzwe kuti imo munzira dzemumusha umo vanhu vari kumboti kudii kana uchinge waibva. I think wasikana kunyatsodza kuti waibva indaibva hangu ndozoti ndaibva inini. Unenge wazviunganidzirako kachikoro kako, waziva, you are knowledgeable about life, you are well educated as well, and wakuva presentable, wakugona kugeza. Zvinenge zvangooneka kuti munhu anenge ane tunhu twake turi together. Kana wanyatsoibva semunhu musikana ka, even paunofamba unotoonekwa kutonzi sister anenge varight, vanenge vasvika panguva yekuti tichitanga kuvanyenga. Furthermore, I think vasikana unenge wakunhuhwirirawo kupfeka kuti perfume, unenge uchienda kune tuma-Avon tuye mumamagazini unenge urimo uchitenga tuhembe twako, wakuda ungoonekwa unge uri looking nice, looking sharp. Wakugonawo kuti pamberi pavanhu unotaurawo zviri nani, unenge wakadzikama, even kastep kako hauchangokanda maoko ungokava makumbo. Wakunatsofamba unge munhu wechikadzi uri steady, hauna dzungu. Even pamberi pavanhu mukomana akagona kutaura kuti eriwo ndo bhebhi rangu, sumuko wakoona umwe wangu wotosumuka kuti it's me. And then manje kuboys chikuru ndechoti timbonzokera kune zvakataura nebhaibheri kunzi man shall provide and a woman shall help. Varume kana musati maane bhegi musaite hamusati maibva. Mari ndo inonzi waibva. Kana waane bhegi unenge waibva, kana ukwanisa kuprovide for yourself, not for another person, for yourself. Kana ukwanisa kuzviprovide mari yako, wane kamari kako kuti unobata once every month, once every week, unekadhiri kamweso kaunongoita kuti ukwanise kuita kamari, ndo kuzoza kuti waibva. Haungapinzi mwana wevanhu mumba usina kana chaunacho chekubata, anodyei mwana wevanhu. Love is sweet, but love haidyiwi mwangu, saka unotonida kama something kekuti kana magara mudheni mweme haazonyanya kufunganya kuti kumba kwamai vangu kwandakasiya kuya zvinhu zvanga zviri nani, anenge afeel comfortable, haachakunetsa. Saka mukomana chimbotanga watsvaga bheg, because unororesa vanhu neconfusion street umwe usati waready, unenge usati waibva. And then kana wanyatsoibva semukomana futi wakusmelawo bhonya yekugeza yakakosha, haina kukoshera vasikana chete, yakakoshera varume as well, because vamwe venyu mumastreets umo ngepatinobhokwira makombi, so unongonzwa kuti baba nomuchitikanganisa will be choking pachest paid up. Saka nakunyatsogona kugeza, even maperfume tsvagaiti macolon mazano zvachipa zvinhu izvi hazvitombodhuri. Unongozviwanirawo kacolon kako kana kulasta kana 3 months bo uchinoona kana musikana ari padhuze anonzwa kuti apa pane murume apa, unenge waibva manje. Nyaya yekuti kana waibva inyaya yakakosha inogona kutoafekta munhu kutosvika pakuti anogona kurasa hunhu kana kuwandudza hunhu hwemunhu. Semafesi inini ndinofunga kuti kana munhu uchinge waibva kana uchiziva kuti wauda kuzotoita mabhebi, iwo munhu ari representable zvekuti nyangwe musikana akabvuma kuti anokuda, anofanha kuvawo neconfidence kuti uyu ndewangu mukomana, achitomunongedza kuti uyu kana akubata
kwete kungosairira negumbo kuti auya ruko unenge uchinyadzisa ufanira kudaro. Then poita nyaya yekuti sevarume ufanira kunge uri munhu anogona kuprovida, kwete kungoti kune musikana ndipo airtime unokumbira kuna mama mari. Be a man, stand out uri wega uchikwanisa kuziva kuti nyange ukazoenda nemhuri ukanogara wega unokwanisa kuzviriritira. Saka izvi ndizvo zvimwe zvinoratidza kuti mukomana waibva. Then mabhebi futi unofanira kuzoendawo kune musikana anenge aibva ka. Then vasikana ngavagezewo, vasikana ngavawo vanhu kuti kana akanzohese hafaniri kubvunza kuti uri kudei, daiwa kuti I'm okay, how are you, chichichipepe, so that unenge uri attractive and panoita magnetic forces kudai. So waibva baba mubvunzo wamabvunzo weka ndo wakanyasozviomerwa hazvo, but zviri pachena, nyama inonaka inotaura yega. Inzwaka kana waibva ka dzimweni dzenguva vanhu vanofanira kungozviona wega kuti waibva. Fanike wasikana idigezai kuti mapefumu atidhuri, unongoti wopfapfapfa paunofamba vanhu ngavazive kuti uyu munhu aibva, because you look presentable. Rega initauri navapfanhu vechidiki, aikona kungodzungaira uchitenderera pamabridge wakamisa dzoro. Rakidza kuti uri munhu ane potential yekutsvaga mari kuitira kuti unogona kuchengeta. Kana uchitadza kuzvichengeta unongochengeta sei imba yacho? Kana inzwa yakafana iva munhu akarongeka. Show yourself that waibva and show the plan. Iva munhu anoziva kuti ndiri kubva apa ndichienda apa ndozvatiri kutarisira ikavafana uchidika. Ndingangovewo nemashoko mairi matatu andingade kutaurawo kuti izvo kana maibva vanasikana pane zvinhu zvamunofanirwa kucherechedza. Pamwe pacho unogona kungonetsana nemukomana wako kuti inini seusingandidaidzowo uchinditiwo bhebi sezvinoitwawo vamwe vasikana, but iwo kana uchizvitarisa unenge umbori bhebi here, zvekuti zita racho iroro title yacho yekuti bhebi inonyatsoaplya pauri here. Ndiri kureva kuti izvo appearance yako, kabatiro kaunongozviita, uso zivawo makala anomecha, hembe dzinopfekeka zvinoenderana nemaokesheni, zvese izvozvo tunhu twese gonawo twunhu tunokonvinza mukomana. So mukomana ngaatenderere musoro nekuda kwekarekta yako, nekuda kwezvauri. Saka izvozvozvo vanasikana muzvingwarire. Vamwe kana vachinge vatopinda marelationships aya vanobva world yese yatovharika kwaari, chaave kungoziva nekuona mukomana wake chete, asisina kana zvimwe zvaanofunga kana kuita sei. Mozani ndakasangana neumwe musikana aitondiudza kuti hanzi inini pandoroorwa mukomana anofanira kubvisa mari svinu because inini ndiri high quality yemusikana. But regai ndikudze vasikana, chinoroorwa hachisi chikoro chawakaenda. Kana munhu achida chikoro anozviendera harore chikoro. Chinoroorwa harisi runako. By the way, runako rwacho wakangozvarwa uinarwo, zvinhu zvawakangoinherita from your parents, vabereki Mwari akakuita kuti uve saizvozvo. Saka chinoroorwa ikarekta. Gadzira karekta yako. Vakomana ngavaite chipatapata so kuti asati akuaprocha so mukomana anonyatsofunga kuti manje musikana akadai so uyu kana ndikada kumusvikira ndinomuconvinza sei, ngaaremerwe. So usangoita nyore kuti munhu anongokusvikira. Vasikana vazhinji ndopamunokwarira ipapapo kuti unobva wada kuve desperate zvekuti hausina nguva yekufocasa on yourself, developing yourself, kuzvigadzira kuve munhu chaiye. Saka ndofunga ndiwo mashoko mashoma andingataura kuvasikana iwayo kuti zvigadzirei vasikana, mukoshe, iva nevalue yacho. Mari yauri kutaura kuti inofanira kubviswa nemukomana pakuroora ka ngaienderane nezvauri. Ava hatisi kuti kutengeswa kwako, but tiri kuti at least mukomana ngaati aenda kumbaka kuti sure munhu wandakaroora ndakasangana nemunhu chaiye akadzidziswa upenyu. Vateereri muri kungoinzwira mega nyaya iri kubva mumaguta nemunzira dzemumusha. Regai tidzokere kune vedare vana chipanga mazano vatiudze nekurapanura nyaya yatinayo kuti kana munhu achinge aibva anoita sei. Yanguva yevedare kuti vatibatsire kuti zvinombofamba sei kuvakomana nevasikana, vanhu vatsva kana vachinge vaibva. The Family Circle, muri akabatana. The Family Circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Vadiwa vateereri, tinokutendai patiri kusangana muchikamu chechipiri chatiri kukurukura nyaya ine musoro wekuti kana waibva. Pane nyaya approach yanga iri kutaurwa kuti unoapproacha sei musikana,
because vakomana mukaita zvedzungu vasikana vanotuka. Kuna vamwe vasikana vanokutuka zvakarongeka, introduction, body, conclusion. Saka approach inofanira kunge yakaita sei? Yakanaka. Vamwe vanotaura vanoti unogona kushandisa mubvunzo, approach yemubvunzo. Toona musikana achibva kumashops, pamwe ane paper bag rechingwa, ukangoenda zvedzungu zvandataura unotukwa. Saka unogona kutanga nemubvunzo kuti nhai vasikana, chingwa chiri kutengeka here imi? Nyange uchiziva ko price yechingwa, uri kuedza kupinda muzvishoma nei nezvishoma. Anogona kupindura kuti chiri kutengeka pamwe $2. Ndinongoona munongobva munombogara nechepapi kwapa, muri kubuilda ushamwari zvishoma nei nezvishoma. Sister Rotina, mune zvamuda kutibatsira pahurukuru yatiri kutaurai kana uchinge waibva? Tibatsirei. Yes, I think ichokwadi kuti vakomana vanonetseka zvikuru sei nekuapproacha vasikana. Even during our time, and I want to believe this time, kuti kana wava serious waibva unenge wakuda kuti ndakuda kutanga a mature relationship, and kuti uchisvikira musikana vamwe havatori namagood statements, because unohwa vasikana achicomplaina kuti shova first day akutonditi can you please post me your pic. Haana kumbotaura neni, asi angotangira pachina papikicha. Munhu otoramba kuti ari too forward, haana angondimhorosa 2 lines akutoti please send me your pic paWhatsApp. Zvakutosvota musikana uya, pamwe anga achazonyevenuka. Nevamwewo vanoti I want to invite you out. Haana kurongeka mufundisi. Handiti anoda kundiinvita, tonogara tomwa mvura, tobva pamvura, isu taenda panoryiwa, ndobva ndikabva ndangomwa mvura, handichatokudi kutoti nemukomana yandiwestira mari yangu yekombi kuti tinomwa ningirikini mvura. Handiti let me take you out. Saka hazviti. Saka unofanira kurongeka semukomana. Kana wafunga kuti I want to meet you in town kumusikana, enda wakarongeka. Sinokuti inini ndinenge ndava musikana aibvahoka, ndakuzivawo zvandinodina, zvandinoda, zvandinotarisira kumukomana, kuti pamwe handichatodi zvemachikenini nemapitsa ini. Ndakutoti if we are going, we go somewhere quiet and nice, kwekuti tikagara unonyatsoparurawo kanyaya yako zvakanaka, kwete kuti shuwa pane vana vegrade 6 vari kutengerana chicken ini nevana veform 2 neniwozve musikana waibva ndiri ipapo pachicken ini, hazvibudi. Saka we need a setting yekuti kana wakufunga kukandira shoko kumusikana ari machuwa, chiita zvinhu zvine maturity mukati. Ndafunga mufundisi parutaura sisiroti kuti chinoitika ndechekuti toda kuti betsere vasikana, vana baba vachabetsera vakomana. Yes. Kuti chii chinombo attracta mukomana, what attracts the male to the female. Saka vasikana inzwai, vakomana vano attractwa nebeauty. Saka kana waibva kureva kuti waakuzvigadzirisa kuti utaridzike zvakadini zvakanaka, mvura yowanda yokumukati neyokuzhe, ndozvoita munhu wadini waibva. Kana even dressing yako, choice yako yenhumbi, hauchangopfeki ubvurubvuru kuti chero ndapfeka, wakutotsvaka zvinoenderana nemuviri wani nomuviri wako. Kana wakasimba unodavo hembe dzinotaridza kuti dzisina kuti bva, because kana wakasimba wakapfeka dzakati bvuruka wakutoita kunge chembere. Kana wakatetepera wakutsvaga dzinokuwedzera tunyama mbichana kuti utaridzike. Nekuti vakomana vano attractwa, inzwai vana vangu, neyatinoti pachirungu femininity. And femininity is evidenced by even tone of voice. Munhu aibva haatauri zvakazvaka haadye zvese zvese ende hadyeni, haudaidziri pakutaura. Kana waibva kavoisi kako kanonotona ukaza kuti musikana wadini waibva. Kana mafambiro mufundisi, step yemusikana waibva inoonekwa graceful. Istaiti taibva zvataibva tati wakapfeka nhumbi yako wakaiaina, ukapfeka kagogo kako, kana wofamba unotsvaka chisiti chokumberivo, apa uti kuti ndionekwe chidini chichifamba, nekuti dressing yako inofanirwa kutaridza kuti wadini waibva. Saka muchaona kuti not only is it grace of movement but even feminine intelligence. Unofanirwa kuratidza kuti musikana wadini waibva.
the way that I contribute, pane vakomana I contribute gracefully, ndichitaridzavo kuti ndiri musikana wadini waibva, kana kugara wemusikana waibva akungoti bvugara zvekuti kana ndichigara pasiti so ndikanodai gumbo rangu ndoti vhare kuti usaona zvose, asi unyazo kuti pano pane graceful sitting yadini yaitika. Saka musikana waibva unongoratidza oga undadini ndava ready for a relationship. Kuwedzera ipapo mai makove, kana wanyoregwawo ike zvino kune WhatsApp technology chichichi, kana wanyoregwawo message anditi kuti kupindurawo kazvine rafu anti waibva someone says hi wapuwa number nani aish, saka munhu achatauri newe ungomhanyira kuti wapuwa namba yangu waiwane munhu atopinda mujeri. Patike zvino munhu anogona kupa number, I know this lady from this church, can you please this is her number, you can try and talk to her. Uya mukomana utoenda akachiti rega nditaura uno musikana iwe wasvika wabhombewa ikoko. No, musikana waibva, learn the art of communication, learn how to communicate with guys, learn how to have an intelligent conversation with guys. Taridza kuti une world view, unoziva wana mesi vemufootball, you just know those things. Communicate, contribute zvinhu zvine musoro muconversation. Ende sisiro tina andiziva nababa vachatibetsera pakuibva kwomukomana pasta, asi musikana you must eat well. Exactly. You must exercise. Musikana waibva unofanirwa kuita body yakamira zvakadini, usachimbira nguva isati yadini yakwana, because unofanirwa kushepeka zvose kuratidza kuti musikana wadini uyu waibva. Nesmiling, hi Rosisi Margaret, hi, uchismailawo kufunda umwarira vakomana iwe uri kuda kurogwa. Chikuru sisiro tina musikana waibva be prayerful. Yes, amen. Unonamatira relationship isati yabuya. Isu kare taiti mukomana wanondipa Bible kwakudza dziri nguva dzedu ndiye wamandipa Mwari kwandangova Bible chete zvatona. But mazuvano we're telling you be prayerful, because like zvatagwa nababa Chandamali isi no retreat no chinyi no surrender. You need to be very very careful kuti ndava mature ndaibva, saka kana nda-attractor, I must attract the right people. And let me hasten to say this, zvinorwadza kuti vana vedu kana vaibva, make sure you are attracting the right people. Mapfekero ako will tell you what type of people you attract. Saka even kwaunoswera will tell you what type of people you attract. Kana ukapfeka zvinhu zvakafanana nezvevanhu vekunyika uchaattracta venyika. Ukapfeka hembe dziri respectable semwana waMwari unoattracta vana vaMwari. Saka you need to make sure that you are prayerful. Because kana tati respectful hatisi kureva kuti chipfeka kazvisingafiti. Go into a shop, buy, know your body type zvambotaurwa, buy hembe inodinai inonyatsokufita, inoratidza the beauty, the beautiful person that you are. Kwete kuzongoti bvuruma kala achingonoshangazhika ikoko. Iwewe semusikana to perfume tui nekugamuchira, be receptive. Hapana munhu anoda kusvika kusingasvikiki all the time. Kana usina perfume sisiro tina kana kutenga geisha ndo panoluwira plus lemon Vachandamali nekuwadzira Zambia kucamp meeting. Vachinyandura vachandamali munhu akubatsira mwana mukomana. Ufunga ona mai vadzumburudza kutsokodzera. Yeah, sure. Ndandoda ngoti musikana kana aibva haasi kotapera riri pamusika. Chiva very careful. Usabatwa nemunhu asiri kutenga. Nekuti wese anosvika pamusika anongobata achiti akaibva here. Iwo kana waibva usaite sekotapera riri pamusika. Regai ndibatsire vakomana. Vasikana vanoda anonzi ma-pickup lines. Ma-pickup lines masoko ane kurongeka mukati. Exactly. Ekuti ukasvika panzvimbo ine musikana wauri kuda, unogona uchisvika nemasoko okuti how is it you are able to lighten up this space as if you have come from the sun. Izvozvo zvinogona kuita kuti mudzimai anzwe kuti uyu muchinda uyu ari very creative. Vasikana vanoda vanhu ari very creative. How is it you are able to lighten up this place as if you have come from the sun. So masoko anorongwa nemukomana unoitawo background check. Unoita background check yemusikana wauri kuda
kuti uzive kuti anofarirei, munhu akaita sei. You consult mafriends ake so that paunoenda unenge prepared to meet anything that may come your way. Be it a refusal, unoita counter, because uri kuziva kuti munhu yanoda zvakati nezvakati. Maybe anofarira mastrawberry. Why not pick up a pack of strawberries on your way? Invite her out. And not just out here kuenda chicken in, pastor. You can even go for an out here kuti mune makagara in a picnic setting. Wowaridza machira ako, une cooler box kako, kane drink rako, kane twekudyira twako, twakarongeka nendiro dzakarongeka kuratidza kuti you are responsible. You are going to be able to look after her. And it more magara pasi ositsa nyaya yani, nyaya ungotange nekuti ndokuda. Get to know someone, discuss issues, learn kuti level rake reintelligence riri papi, yanga ichataurwa nana mai. What sort of things does she like? Is she painstaking muupenyu wake? Otherwise unotora munhu asingaiti. Saka you need to know all those things such that paunositsa nyaya yako, it becomes easy when you start off maita friendship. Make a friend, then it becomes easy kuti nyaya yako iite sei isvike kwaari. Vachinandura ndiri kutonakidzwa ndakutoita semutere. Zvakawanda. Pane vakomana kana tada musikana, ngativonekerewo. Madzimai vataura nyaya dzekugeza. Nesu vakomana, mazino edu, mukanwa medu, ngamubude mweya. Kana kwete pacho pandinozomaapurosha ndinotaura naye achiisa musoro kure nenhau yemukanwa musina kumira zvakanaka. Ngatishambidzikei. Ende vasikana zvazvinoita havasi nyore kungomuona kuti ukamuda ubva wati saka ndakutonomuona. Vanonetsa kuona, vamwe vanenge vari padzimba dzavo nana mai vavo vachiita zvekutoti ivo ndonofanira kuziva munhu wako. Haikuna kumuratidza kuti ndandakatotaimira iwe, ita sevanhu mangosangana, uri kuenda kwari kuenda mabva masangana muchigadzira friendship. Uye zvekare kana mukomana uchinge wakuda musikana, behavior yako ngaichinje. Kune vamwe vakomana wari macomedian, even pachechi wanosetsa vanhu wese kuti akataura ada kuwanzira vamwana achifunga kuti ndo zvinonzi izvozvo mune muchiri pasati maibva, unodione vasati vaibva. But vaibva chaiva vanenge vangoti uyu haana nyaya uyu. Even macheukira kukadedzwa, so haikona kungovhundukira, unoitawo zvishoma nezvishoma uchi. Even magariro ako ngaave nedignity. Uri kuedza kuti uyu aone pachechi mabasa anoitwa yayo. Involve uchisimudza mumabhenji uchididi panoinzwa vanhu vachiita zvakati uonekwa uripo. Vasikana ndo zvavanonyanyotarisa vachiona kuti uyu munhu uyu kana ndikaenda kumba kwake uyu anondichengeta. Not only that, Chinyandura, even sheti yako iri one. Yes. Ngaigare yakachena. Iwache. So that vanhu vanotadza kutela difference kuti wangu wakapfeka same sheti iyoyo nezuva. Because yakachena. Iwo unongoichinja. Ndakamboita shirt one. Unongochinja tie chete. Uchingochinja tie. People will not notice kuti wachinja shirt iyoyo. Semukomana akangwara, kana maresources achitendera, kune malabels. Vasikana vanofarira malabels. Mazuva edu kwakuine mapino gadini, Perry gadini, Adidas, Nike. Mazuva ano handizive kuti kuna na Gucci, na GG and stuff. Saka, so Louis Vuitton, those are the things you need to make sure you're trending. Haikona kusara kumashure stereki. Haikona kuenda kumperi stereki. Iwa pakati. Zvamuri kutaura izvi zvacho ndifungidza kuti tichikura kune vakomana vaiti kuchechi. Ndinokuchingamidza naRomans 8:26. Ndinokufarira naMatthew 12. Hazvina kuipa kuvataridza kuti we are very spiritual. Handimi kuzviona. But asi muchaona kuti vasikana vanofarira mukomana unoziva Mwari. But vanofarira mukomana unoratidza futi kungwara. Levels. Kuchikota-kotawo. Vanokotavo mamwe mabhukuwo vachiratidza kuti vane ruzivo. Nekuti kana ukabva wangubva wata elda
wanguta Awadi futi. chingopfeka chibhachi anenge akutya kuzorowa nemavhesi taira akasungwa rakakura kudai so zvinogona kufadza vana mai vedu vevasikana but unogona kushayiwa futi vasikana nekubva waratidza kakupusa kari kungonanga muchikungwa in the name of Jesus, the Romans 8. Saka zvoda kuratidza kuti you are intelligent, uri munhu ari outgoing, uri munhu anopinda vasikana havari kuzongopoinda kuti mukomana wako uri pati papapo haasi kuda kuti uyo because pane zviri kudini zviri kuitika. You need to show us that you are intelligent. tete nyaya muri kutaura mandifungisa kukwekwe ndakasvika kukwekwe ndichida kuita 2 weeks effort then I met a guy ainzi James White. Ya zvazvakanaka but zvazvakashata zvinokuita kuti ushaye musikana. Be an average person anokwana pese pane vamwe Uyuta udzokororwe. Nguva dzedu dzafamba vakuru vanotaura nhambetambe inoregwa ichaita sei ichanaka but chikamu chechipiri chatauda kupendera ichi ndandine mubvunzo wandandinawo. Ndandine mubvunzo muviri kuma2 sisters edu kuti musikanawo anogona kunge aibva asvika papoint yekuti aibva ane mukomana waari kuda nemwoyo wake wese oita sei osvitsawo soko here zvinoita vakomana kana kuti zvinofamba sei. I think tichambotora mafemo handiti tozodzoka nyaya dzamataura dzakanaka nyaya dzekushambidzika enozvikwane mafacebook nemawhatsapp asini kuti kuna vamwe vakomana nevasikana anoisa fese kuti unongoshaya kuti vakomana anowana mukomana here nemusikana nefesi yaaisa pafacebook ufuchi unofanira kutsvagawo fesi rinane oro ane maslippers anobuditsa manga kuzoexposa kunyika yese. Vadiwa vateereri tichambotora mafemo todzoka muchikamu chekupedzisira musabve pachivhitivhiti. The family circle, muri akabatana. The family circle, muri akakomborerwa. Watch it, subscribe and share. Kana munhu achinge aibva tiri kutaura nevanhu vatsva vechidiki vakomana nevasikana. Vamwe vanenge vakutaura nezwi gobvuka vakomana kuratidza kuti ripo. Vamwewo vanotaura nezwi gobvu vanenge vakutaura nekafirst tenor kuratidza kuti ripowo. Vasikanawo ndo vanenge vakumisa dzoro vachitaurawo kuti katiri pano tionei munhu kana achinge aibva. Regai tidzokere zvekare mumatare tinzwe kuti vari kumboti kudii kana munhu achinge aibva. Kana mwana aibva musikana uya amhandira yekuti makutoona kuti aiwa kana kanzi ngachite zvemukomana zvaakuitawo asi hapana kana mukomana ari kumbomisawo zvakangoti tono. Ipapo ndibve tinotoka munhu anomirira hake nguva onamata kuna Mwari, Mwari ndipe wangu chaiye chaiye, Mwari vanopindura. And then imwe nyaya unofanira kuzvibatawo zvakanaka semusikana uchigezawo uchipfekawo zvakanaka zvinoratidzikawo zorowo mafuta akanaka anoenderanawo neganda kana usina ita zviripo izvozvo asi but tryawo your best kuzvibatawo zvakanaka. Kazhinji vamwe vanhu vanofunga kuti vaibva ivo vasina kutoibva nekuti unozotanga kuona maresponses ake paanotanga kusangana nemachallenges ane nyaya idzi ndopaunotozoona kuti munhu uyu haasati aibva. And I think Mwari vakatozvidesigna such a way yekuti zvive nekanenge kakutesta like kakuprovira iwe pache zvako kuti uzvionere kuti I still have something chandofana kuta polish up. Vakomana kazhinji ndo vanoita dambudziko rekuti kana akarambwa nemusikana kekutanga akarambwa futi neumwe kechipiri akarambwa neumwe kechitatu patience dzacho dzekuti azofungidzira kuti saka zvichazoitawo ndakatosangana neumwe aitonditi inini mukomana aitaura musikana ndikangomupfimba kahwani akatongondiudza kuti haasi kuda ndakubva ndatongosiyana nazvo. Saka unotozoona kuti no panoda kutore nepatience. Hanzi umwe mukomana akaudza baba vake kuti ndaakuda kuroora bvanzi ndienda baba vake ndikumbiro regerero akati ko baba ndokumbiro regerero ndatadze zvikanzi usati waredi kuroora. Chaanga achitongodzidziswa apa ndechekuti kwauri kuenda pamwe pacho unotofanira kuto-operate that way and unofanira kutove nepatience nekuti zvinhu zvazvisi nyore and munhu anofanira kuve prayerful kutonamata chaiko chaiko usavharwe nemaziso ako wongofunga kuti zvaona meso ako zvese zviri right
pamwe pacho unogona kungoyerwa nepackaging wobva watonyura, wobva wato mangwana unenge wakuzochema zviri kungetowo vamwe vasina kuziva kuti zvinofambiswa sei. So ndiri kungoti izvo zvine nzira yazvo, zvine maitirwo azvo. Usamhanye enda mene zvazvinoita. So nevakomana, kunyanya vakomana ndewekuti kana akunzwa kuti inini ndakuda kuroora, ini ndatoibva, hadzoreke mukomana, hadzoreke even ukada kuzama kugara naye pasi uchitaura naye ko paarea iyi panoda kuti maimprovements haagoni kuteerera. Saka there are a lot of things zvaunofanira kuita. Munhu achinge aibva pane machallenges aripo akati sezvo tangobatana tisina kuita kuronga, ndichangotaurawo zvimwe kubva mumusoro. Machallenges aripo ndeyekuti munguva yekuibva panoda kuzvibata, nokuti vakomana vacho vanokupfudza zvedi. Vakomana nevasikana panoda kungwara kwakanyanyisa. And also I think kana munhu achinge aibva pane maissueswo ekuti munhu anogona kuzofunga kuti ane mweya yetsvina, haasi kuroorwa, ari iye asiri kugezawo. Kuti panguva iyi panoda kuti munhu azvichengetedze, aoneke mazino achigezwa. Tinotosangana nevamwe mukati umu unotoshaya kuti murandakadzi uyu ari kuuya kuti tinamatire, ari kuenda mumasowe, apa nyamba zino rinenge rakaita yelo. Saka pane zvimwe zvokuti unofunga kuti une mweya yetsvina. Munhu ngaadhiresewo zvakanaka kana achinge aibva, so that you do rupando rwako and then God will do the rest. Saka inini actually I would like to encourage especially my parents nokuti kubasawo kwedu kwatiri inonzi home health education services. Muchaona kuti like tine bhuku iri rinonzi dating and sex. Kuti vafana kana vachinge vaibva vachaziva pekuperera. Vamwe vacho vari kuwacha mudzimba dzevanhu, anoenda unowachira mukomana akutopfurikidza kutoita mai vepamba aibva, but ngaazive pekuperera, ngaazive kuti aiwa apa handisvike. Saka this book rinogona kuvabatsira dating and sex. And also I would like to encourage every youth to have this book rakanzi messages to young people. Rinobatsira kutizawo matemptation epamazuva ekupedzisira. Of course I have a lot of stuff rinogona kubatsira enjoy your marriage. Rinotaura, this is volume 1, preparation yemusikana, ndezvipi zvaanofanira kuita kuswera kumba kwemukomana mungori 2, lead us not into temptation. You see, ndo zvimwe zvandinoona zvakakosha kuti uri kutaura kuti muri kunamata 4 hours muri mese, unopa satani mukana, ende vakomana ava vanokuchecheudza zvedi. Saka I think in short ndo zvandingataure kuti maparents they need also to invest material anoita kuti vana vavo vabatsirikane. Vadiwa vateereri, tinokutendai nefeedback yatiri kunzwa kwamuri. Musabude pazvirongwa. Tinokukurudzirai like our Facebook page, subscribe to our YouTube channel, tag your friends. Feedback yenyu yakatikoshera. Musakanganwe tine zvimwe zvirongwa zviri kuuya zviri very powerful. Zviri musoro watakatokuudzai kare, Copacabana part 1 and part 2. Kune vanogara kuma eastern suburbs, Mabvuku, Tafara, Ruwa, Windsor, Zimri, kazhinji vamwe vacho vanoda kusvikawo paCopacabana, but vakomana kavemakombo vanenge vari kumhanya kavanowasiya pana 4th, then vari kubvawo kuma western suburbs, vana Mufakosi, Kambuzuma, Dzivarasekwa, nevamwe vari kubva kuma southern suburbs, vana naHighfields, vanoda kusvikawo paCopacabana, but vakomana vanenge vari kumhanya vanogona kuvasiya paRotten Row. Saka nyaya yatinayo ndeyekuti paCopacabana makombo ari kusvika here. Tine dzimwe nyaya dzatichabata dzakaita sehama yemukadzi, todzika tichiona kuti nyaya yema-in-laws yakamira sei. Kana zviri zviwanikwa, ivo vari muwanano vanozvisheya sei kuma-in-laws. Tichabatawo ma-issues akaita sediscipline, kuti vana vanorangwa sei mukati medzimba umu. Vadiwa vateereri, kutaurirwa unyimwa mbari dzekumusana, vakuru vanongoti zano marairanwa, akuruma nzeve ndewako. Musabude pachirongwa, Mwari akukomborerei. The Family Circle, Muriaka Batana, the Family Circle, Muriaka Komborerwa. Watch it, subscribe and share.
Tinokutendai vadiwa vateereri patiri kuenderera mberi nehurukuro yezvino taamuchikamu chekupedzisira chatine musoro wenyaya yokuti kana waibva. Ndandakumbira our two sisters kuti vatibatsire kuti aripo maissues anoitika kumwanasikana ane mukomana waaona hana rohwa kuti uyu mukomana uyu akanaka chose ndamuda, patoshaya kuti omutaurira sei, ameno mungabatsire sei kuti osvitsawo here soko sezvinoitwa nevakomana. So mfundisi ini ndichaidavira neexperience. Mukomana wandakanga ndaonawo hazvichanetsi kutaura because ndiye wakachizondimericha. Asi ndamuona ina handina kuziva kuti wanga inewo motive yekuzondikanda shoko. Asi waingotevera kwataienda, tikaenda kumayouth camp uriko, wobva kuchiredzi kwaaigara achingotevera kwatatiri tiri masvingoti kanodini unongovapo. Saka indakangomuonawo zvinobva rati iwa inonoka zvekuisa shoko. Indikati nondoita sei. Saka ndaingowadzapo zambia yangu noti munogona kugara henyu. So munhu wanga asiriwo kuchechi kwedu ndaita very hospitable. You know, kana iri nguva yelunch ndo svika ndopa vamwe asi wandakananga ndani chimudini zvangu chimuziva ndompavo chikafu. Saka as far as I am concerned ndakanga ndatomuona ndikati vanogona kuti baba vamangwana. Asika tradition and culture iri kundivhara kuti nditi ndokudai. Saka indiri kuti kune vasikana vakateerera usatyira mukati. Unogona kusazosvitsa shoko kuti chiko because well, you know, men are the ones who are supposed to do the hunting, not the opposite direction. Yes. But the hunted can show signs that I am ready to be hunted. Uchiitawo zviri suggestive zviri muchiperimeter dzechikristu like izvo zvokuti kana tiri ndikakupawo chikafu ndogona kungokuti hi with a smile ndogona kutaridzawo kuti ndikaonawo kwagarawo pane vamwe ndokuswederawo chigara can engage you in conversation kuti uone how intelligent I am, and it's ways of making you see what you may not have seen. Saka I want to say zvinogoneka kuitawo tuma-action turi suggestive but kwetewo kuzozvitengesa kunge musikana ari loose. Asi ndinoitawo zviri muma-confines echikristu kuratidza kuti I am available if you are ready. Ndoda kuwedzera hangu papfungwa yawe ndiri kuwasikanawo. Vapedzisira pfungwa yataura kuti haikuna kuratidza kuti uri desperate. Kana even muchibva pane vamwe iwe pfungwa dzako chaidzo dziri kumukomana uku, but haikuna kuratidza kuti ndiwa ndiri kuda kumirira iwe enda kumba kwani. Mupe mukana wokuti adini ateverewo aisewo effort. Unyangwe tichiita zvimwe dhurawo usangova nyore patebhura. Vabva vaansa question number 2 yandandinayo. Anyway, Sister Rotina. Yes, ndachitaura kuti ike zvino vatotaura tete kuti haufaniri kufira mukati nokuti tese tine mafeelings ende vanhu vatinoonawo vanhu vakasiyana siyana, pamwe pane zvawada pana baba vamangwana. Saka ike zvino netechnology hazvichambonetsi. Birthday unotoriona pafacebook nepawhatsapp status wotonyeperawo kuti I hear it's your birthday, happy birthday. Wotomira zvako but status WhatsApp status inotokudza zvaanofarira mukomana yeye. Zvokuti sometimes you might have a conversation ukaona kuti anofarira Liverpool iwe ukahwa kuti Liverpool yahwinawo that weekend woti so you are very happy this weekend Liverpool won. Ndiani murume angaignowa nyaya yemvura yetimazvikoni Liverpool you know. Makuto wotokuti I'm a Liverpool fan as well, so I'm very happy. And it but urikutotsvaga conversation zvotoendeka mangwana otofara makutotengerana matisheti echi eLiverpool ako wamona wotombodzidza zvanoda because apa ndiwo uri kuda kuti zviinterest zvidi chimuke. But don't be too forward zvataugwa natate Makove kuti you do zvinhu zviri muperimeter yekuti you are just throwing interest and then you hold back. Then tomorrow you throw another interest ukaona kuti havasikuona vakaibofu wodzoka woita futi kamwe kainterest uchidaro zvinotofamba. Nguva dzedu dzadyana vachandamale munogona kunge mune masoko amunawo kana waibva. Ndandoda kuti kuvakomana tisatena a blind eye to an interest. Yes. Because sometimes men vakomana they have a tendency yekusaona. Iyi ndo tipi yemukano kutotoza kuti okay ndogona kutoreceive masignal. Saka kuti shoko randandinaro ndandichida kusvitsa
rinobva raita easy kuita sei kusvitsa kumunhu wangu kuti shamwari inini ka I was thinking we should take this relationship to the next level, and then you move on and then start dating and get to know each other better, and eventually marriage. Sikukwedzera ipapo elder ndechekuti vakomana they should normalize kudiwawo kufarirwawo before wakanda shoko because tese katine zvanambotaura tine mafeeling tese and there's nothing wrong kuti musikana ndiye atanga kushowa interest hapana chinonyadzisa ipapo ini ndinotori nevamwe vandonoziva vanhu vaku-UK asi musikana ndiye akatanga kuparura nyaya uyo akadotaura nemuromo ake kuti kuti ndakufarirai kuti vakati vonenivo kudai izvozvi yatova mhuri iri kutofara toningirikina yose saka zvakakosha kunomaliza such things kuziva kuti unogona kungodiwa. Actually, boys again, I would say kuti in some instances don't mistake friendship of watofunga kuti kudiwa. You make a serious blunder and lose friendship in the process. Baba Chandamali ndabva ndafunga kuti also on a very serious note, this is one of the mistakes which young people do yekuti muupenyu unozoripira matadzo for the rest of your life. Look for a tomorrow's mate in the house of the Lord. Exactly. Regai tidzokorore ipapo. Don't be unequally yoked with what? Unbelievers. Akuna usanyengegwa nasitani kuti maziso ako anongoona zvakanaka kushi kwemusha waMwari. Kana wangopinda mbama Mwari watoona vakapusa vega. Izvozvo, it was just not a simple counsel, but it's a counsel that holds life or what? Or death. Mukati memba yaMwari ndo matotsvaga ushamwari. Maziso ako ngaaonewo kutenda nekuti izvozvo zvine tuso rakanaka mangwana. Ndosaka muchinzwa kuna Timothy chinzi ndinoona kutenda kuri mauri kwakuri mnambuya vakwani nambuya Juniki namai vakwani kuratidza kuti pane genealogy yamuda kutanga ngaive genealogy yekutenda ende zvinogona kushata ipapa pakuresha kuibva ibvira mukati memba yatenda. Sure, because unogona kuzochema wamumba wakutoti munhu wandakatora wewe dear, because you know as you start you love like doves and you soon fight like sharks. so you need to balance it, otherwise you will make a very serious mistake yekuti unogara uchisvuma musodzi. What mune zvamamida kutaura nevabereki ngavasununguke era dzasiyana. Umwe mubereki haadi kana kuona mumwe mwanasikana waibva achiita boyfriend kana kuti mwanakomana aibva achiita girlfriend havadi kana kuzviona ende vaike zvino futi vamwe hatichamiriri kuibva itoti duku zvitori nani tosvike utozoti advise kuti chimukomana chako ichi handisi kuchiona mushe dai wachitsvaga chimwe chinoita zviri nani because havachamiriri kuibva saka zviri nani chikomana chiya chisvike nditovaudza kuti asi kana chasvika hachizokubati apa nekuku nokuti unogona kuzoita mimba asi alright ndahedu kuchikenini asi kusadina asi vaibva vaya ngatizivei kuti vakura vakuda kutadzisa life partners pamuri. Imi mai ndimi shamwari, imi baba ndimi shamwari. She should be able to say, Dad, I found a boyfriend. I'll bring him over so you can assess him as well. Papa, all the dinner. Kana usati waibva usati waita machua usauya nemataka ako kumba kwangu. Kana wauya nemataka ako kumba kwangu inini ndichashandisa yarehwa iya spare the road and spoil the what? The child. Saka atidi kuti muite experiment yezvikuti mangwana uzogoni kubuda muexperiment iyoyo unonofira imomo. Saka tataura nyaya yematurity handi mazviona saka uye zvekuvasikana sometimes usangofarira kutengegwa tunhu nokuti vamwe vakazocapture mumarelationships avasasagoni kubuda nemhaka yekuti wakarya ice wakarya maputi wakarya tarino wakamwa fanda wotofira fanda iyoyo. Saka iva munhu vabereki regai ipai vana venyu tunhu ityotyo agara iri tunhu twake zvekuti haazotushuvi haazoonisa kuti ndawana Mwari chai mukomana is a heaven on earth because wanitengera pizza. Ipai vana pizza kumba katisina kutenga ngatibike pizza pamba. I like your line of thought Tete, because exposure kumwana
inopreventa a lot of challenges dzinogona kusanganidzwa nako. Enda nemukomana out akakutengera pizza, but you know what, I had meat Julax last week. This week I feel like Bruvos. It shouldn't be new kumwana. Saka mwana ngave nepocket money yaanoshandisawo kuzvitsvagira zvinhu. Paanotengerwa perfume yaari kutengerwa yemuchigaba cherata chiya, iye anofanira kuproducer yemugirazi. Chris Adams achitaura kuti no, I'm alright. Vakomana, time dzedu dzinenge dzafamba. Pane mubvunzo anaida ndikubvunzei, but ndofunga vadiwa vateereri munongoona kuti iri very exciting discussion, but maminutes edu asara mashomana. Pane imwe mubvunzo iri very critical, imwe yacho maibata, but pane yamataura in passing elder desperation. I've seen iri challenge both kuvakomana nevasikana, kuti kuno vamwe vanosvikira papoint yekuti kana aibva anova so desperate to extend yekuti anenge akushandiswa either nemukomana kana nemusikana. Ndori kunyora ziparagraph pa WhatsApp, mukomana anongoti ai ndori kushanya, iye haakufonere kana kuita sei, which is very dangerous. Pane mibvunzo mishoma ndaida ndikubvunzei, just 2 seconds. Ndezvipi zvimwe zvausingafaniri kuita? Mataura nenyaya yema-feelings. Sure, ma-feelings anenge aripo. We are human beings, and nyangwe nyaya yema-hormones hatisi usatanga kuita ma-hormones. Nyangwe anambuya vanga vane ma-hormones. Ndeipi imwe advice yamungape vakomana nevasikana kana uchinge waibva sure my-feelings aripo zvausingatenderwe kuti uite nesoko raMwari? Regerai nditange kuibvarura mufundisi. Kana uchinge waibva uri mukomana chaiye anomirira, haikona kukasikira zvinhu. Ngozi vanowanzokasika havamiri kukasika, ende madzimai anozochema nekukasika ikokoko tamberi. Saka iwo dzidza kumirira, kuita patience and wait for things kuti zviitwe nenguva yani nenguva yazvo. Kuibva haisi license yekuti chinda uchindo exercise. Mirira urore. Murume chaiye anobvisa mari, anorora ari responsible, ochata nemudzimai, enjoy marriage yake nemudzimai wake. My sister, 2 seconds. Ndoda kuanswer yedisparration sevasikana tinoti kure makore achifamba vanhu achitodza kuti kana zvazonyanya 35 hauchakutoredusa mashoko anowanda. Ini ndakazororwa zvangu 33, saka ndinoziva kuti the better and the desperation yekuti kana wangozvi 25 26 uku pane imwe desperation yekuti waiti ukaita mukomana muvegetarian newewo wava muvegetarian, ukaita mukomana practical chai ndoita umwe asingadi vhudzi ndotogerawo ndadova kushoti ndoita umwe anotitoda madresi ivo vecheche vanga vachita ugwavaya vanokupfekedza nguo dzinosvika kumakumbo nenivo ndava munguo muya. Saka uonawa kuti wakungoita wind kwangoenda mhepo nokwauri you can't live your life because kuda ndikaita vegetarian anondiroora, kuda ndikagara musoro anondiroora, kuda ndikapfeka idzo dzamai waiti anondidine anondiroora. But there is a stage yekuti she should come out of that kuti aiwa anotida ngandide timuroorane tifambirane mberi. Saka you need to come out of that stage and wozvitengera zvinhu, ita ma-assets ako, tenga imba, tenga mota, drive yourself, enjoy life, travel wherever you want to go. Uchifamba takadzifamba nyika isu tiri masingurutana nokakurogwa ndonguva yeidza iyoyo. Ike zvino unodombodemba kuti ndadzokera kuya ndimbonofara nokuti kwaifadza. Saka you should not be limited. Ndachida kuti nditi kuvasikana, men are like buses. If you miss zupuko you get tender. Ndiri kuti kudi, ndiri kuti as long as wakazvichengetedza, pasina zvandakaitwa nomunhu, handina zvinondisungirira paari. Kana ndaona kuti hatina compatibility, ndinosiyana nazvo, because it's during that time which I can be able to move from this one to that one, because I don't have any strings attached. And hapana nyaya dzavanosara vachitaura, and handina heartbreak. Mukomana kana akakuramba asingazive muviri wako, you can raise your chest out, stomach in,
shoulders high because hapana zvandakadini zvandakaitwa saka ende handizvisungiriri handimwi mushonga weroga because hapana zvawakandita saka please vasikana kana wazvichengetedza men are like buses the right one will come if it's wind let it go because the one that has been made for you by God will come don't open the lunch box before it's time for lunch kana ukavhara malunch box aya kureva kuti hapana zvinokunetsa you can get another one who is even better and you're God given saka mama stress nemamwe mama heartbreaks is because we have allowed permissiveness and akuti akatonditambisira nguva yangu wakatondidaro akazondi kana usina kundidaro akese goodbye euda kupesera vanotaura vanoti desperation leads to frustration ukava desperate unogumisira kuita wrong decisions vazhinji vanenge vachirwisana like yataurwa nasister Rotina vachiona vamwe vavo pamwe vamwe vadiki vakapinda michato and so forth vofunga kuti tasara sure wedding is a day but marriage is a lifetime hence kugadzirira for marriage we need to be very careful and we need to take our time. Do you know kuti chakakosha pamarelationships is direction not kuti ndasarira kana kuti kudii kune vazhinji vari kumhanya but we end up with somebody who will bury your destiny saka ngativei very careful mumachoices edu plus kuna vakomana vamwe vari too possessive wakuti kana musikana even asati amudza soko vanhu vanotofunga kuti vakutodina vakutodanana vanhu vese vanenge vangoti unokanganisa munhu anga achawanikwa nevamwe vanhu nengare kuti uri kutadza kumuudza and so forth kuna vamwe futi vanotora gore achingofamba nemusikana pozouya mumwe munhu anobva from somewhere ongosvika kusoko nekutotora kutonzwa kuti akutora kuchata munhu akutanga akanditora musikana nawo usina kutomboudza kana soko rokuti unomuda so kana chance yavhurika opportunity iripo let us not hesitate kana singazvigoni ngatitsvage vamwe vanotibatsira mufundisi ndandoda kupedzisa ndichiti zvoni vasikana ngavatarisewo potential rather than just look for things ngatitarisei potential ine munhu because nhasi ndogona kunge ndisati ndaanayo mota asi simba remota riri mumaoko angu riri makumbo riri mupfungwa ona zvisingaonekwi nemeso zvinozooneka mangwana baba Chandamali nevasikanawo andika vakomana ngavatarise potential nyaya yaRuth iyi handimuziva ndiye aishanda mumunda waBoaz kusvika Boaz ati ndokupiko uyu handimukuzona kamusikana kachidi kachimhanya kachishanda mukati memunda waBoaz kakazviwanira murume nenyaya yekudini yekushanda saka vakomanavo tarisaivo potential iri kumusikana kune zvimwe zvokuzozvitoreravo home defender nekuti kanchiti home defender ndiswati pamba hapana basa hatidi munhu unongomirira kuzongopuwa toda munhu anota anowana respect nekuti is a partner who is able to also bring something to the household. Tinokutendai vadiwa vateereri nechirongwa chatinacho kana waibva ibvi nyange kana maibva makuda kusvika papoint yekuti muda kuzororana please musarege kuenda kumatests vanotaura vanoti mazuva ano runako ruri muropa kuna vamwe vanotanza hamusisina faith actually Hebrews 11 verse 1 inototi faith is the substance of things hoped for sapane substance ne-evidence then kana maibva again tsvagaiwo shwiro dzeupenyu kuna natete vana sister Rotina vari pano vana elder vane experience vanogona kupaiwo shwiro dzeupenyu even maelders because paevery change inoitika mukati meupenyu counseling iri very key then kuna vamwe vanhu kana vachinge vaibva vanogona kuzvichapwatidza to a point yekuti mukomana musikana especially vasikana munogona kupesera makutorwa semakotapeya epamusika whoever angosvika anongonobatawo ipapo zvokuti mukanotora mafingerprints munoona zviguno zvana Nathaniel vana Shoemaker everyone ari ipapo then vasikana munogona kutorwa futi again semotokari kuna vamwe vanotorwa setumaposhka koita vamwe vasikana vakutorwa seToyota Cressida yakambonetsa kare but inozi haichanetse koita vamwe vasikana vakutorwa sepickup kuti mukomana anongokutsvaga paanenge akuda kazhinji kacho anenge achida something. If you ever notice kuti kuna vamwe vakomana vanoda vasikana usiku bedzi anongokutsvaga usiku payouth camp during the day hana basa newe anenge ari kuvafundisi kunge pastor haasi pastor
aringomisa dzoro nevafundisi ko, but amanheru ndo paakuita sei, paakukutsvaga. Time dzedu dzaenda, but pane critical question one yandida kungobvunza Tete, one minute. Pane challenge iri kuitika nemayouth, vasikana vaibva shuwa ende vaita marelationship 7 years ane mukomana, vachingobheya vadzika vakwidza. How can you help vasikana? I don't know kuti havanawo discernment here kuona kuti chitima ichi hakuna kwachiri kuenda. Matoansa mufundisi, kana tatosvika ku7 years munhu haadi responsibility uyu, haasi kuda kusetla newe nokuti chero kuri kuda kustada musikana kana kuti tidzidzane nokuzivana, pamasvika ku7 years maida matova nevanhu vaviri. Saka ini ndoda kunditi kumusikana wakadaro, nyatsounanganidza, unogona kuva uri push time. Mukomana undogona kunga aine umwe kuseri waakutogadzirira. Umwe musikana wakazoti ndakazoziva kurambwa newedding card randaenda kutotumigwa, ndakuinvitwa kumuchato kwomukomana wandadanana naye, kuratidza kuti paaipusha 8 years uyu mukomana wakanga achitova nerelationship yake. Saka indi kuti mufundisi muchidimbu, munhu uyu haadi responsibility. He may be wasting your time. Tinotenda vadiwa vateereri, Mwari akukomborerei. Tichasangana muzvikamu zvinoteera. Elder Chinyandura, tichakumbira kuti mutipe munamato wekuvharira. naMwari Baba wakanaka, ponesi Jesu namweya mutsvene, tokutendai nechidzidzo chachiri pakati pedu. Toimba kuti vari kudzimba nevakateerera vari kubatsirika nechidzidzo ichi. Chibatsirai vechidiki vedu musarudzo dzavanoita nenzira vangashandise kuwana shamwari dzeupenyu. Imi chivatungamirirai nokuti vakafamba vari voga, imi musipo, kubata kwavo kunowa pasina. Chivatungamirirai tigova nababa nanamai vamangwana vanokutyai, vanokuzivai, vanofamba nenzira dzinofadza imi. Tonamata zvose tichisiya mumbiri yenyu inogara nokusingaperi. Amen. Amen. Vese vanonzwa rauranyi, soko rakanaka murise pasi, kuti vanhu vese ngarinzweni, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unouya nasi uya, pinda pamusiwo wazarurirwa, Jesu ndiye nzira yeidiyega, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda dawiraini, uyo unoda dziwira ngeizwi, uyo unoda upenyu darini, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, uyo unoda, tuma soko pagomone mikana, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza, uyo unoda, Baba wadikanwa ari kudaidza.